Mota itsva. Mota yakanakazi. Iyo yeblue yatapuwa iyi. Kuchida wakenda ipone kuchida kwasikana. Nomotokari. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Director of Ceremonies, Dr. John Basera, Permanent Secretary, Local Government and Public Works, Honorable Vice President of the Republic of Zimbabwe, Colonel Retired Comrade Dukish Kambo Mohadi, Honorable Minister of Defense and Chairman and National Chairman of ZANU-PF, Comrade Opa Chamuzupange Mchunguri Kashiri in absentia, Minister of State for Provincial Affairs and Devolution for Harare Metropolitan Province, Honorable Charles Tavengwa, Minister of Local Government and Public Works, Honorable Daniel Garwe, and other honorable ministers here present. Deputy Minister of Local Government and Public Works, Engineer Kabikira. President of the National Council of Chiefs, Senator Chief Mchane Kumalo. Deputy President of the National Council of Chiefs, Senator Chief Fortune Charomira in absentia. Senior government officials led by the Acting Chief Secretary Vazhinechemwe Churu. The Mayor of the City of Harare, His Worship Jacob Mafume, Madzimambo Edu Mose Muripano, all protocols observed. Good morning to you all. Mangwanani akanaka. It is my pleasure to join you today on this important occasion, marking the handover of another batch of vehicles to our traditional chiefs. Since the advent of the Second Republic, under the visionary leadership of the President, His Excellency Comrade Dr. Emerson Mnangagwa, the welfare of our traditional chiefs has consistently improved, enabling them to fulfill their duties with dignity. Pauya Bashumba Murambwi, taona madzimambo edu vachiremekedzwa nekusimudzirwa kuti muve nechimiro mumatunhu amunotungamirira. Esteemed chiefs, ladies and gentlemen, this handover reaffirms our guest of honor's dedication to empowering traditional leaders and ensuring that they have the necessary resources to serve their communities effectively. The President holds deep respect for our chiefs and recognizes the vital role they play in preserving our culture and fostering unity among our people. His leadership reflects a profound understanding that together we can achieve our shared vision for an empowered and prosperous Zimbabwe. Ladies and gentlemen, our guest of honor is a selfless leader, a visionary par excellence, and a
extraordinary. He has demonstrated unwavering commitment to our nation's sovereignty and progress. His focus on devolution, economic recovery, and strengthening international relations embodies the spirit of leaving no one and no place behind as we pursue Vision 2030. Without further ado, it is my privilege to humbly invite our guest of honor, the President of the Republic of Zimbabwe and Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Forces, His Excellency Comrade Dr. Emerson Mnangagwa, to address us and the nation at large. Your Excellency. May we be seated. Our Director of Ceremonies, the Vice President, Honorable General Retired Dr. C.G.D.N. Chwenga, the Vice President, Honorable Colonel Retired K.C.D. Mohani, the Minister of Local Government and the Public Works, Honorable D. Garwe, the Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, Harare Metropolitan Province, Honorable Senator Charles Tabengwa, other honorable ministers and deputy ministers who are here, the acting Chief Secretary to the President Cabinet, Honorable Z.R. Churu, senior government officials who are here, the President of the National Council of Chiefs, Chief Mchana Kumar, other esteemed chiefs who are present, Your Worship, Mayor of the City of Harare, Councillor J. Mafume, invited guests, ladies and gentlemen. It is my singular honor and pleasure to once again join you, our esteemed chiefs, as we hand over another tranche of 90 conditions of service vehicles. This is part of my administration's grand plan to uphold the dignity of our chiefs and traditional leaders, who are the historical custodians of our land and our culture, as they carry out their duties. It is also in line with the government policy, which has seen us giving the chiefs vehicles after every 5 years. The policy is premised on the understanding that chiefs' functions contribute directly and indirectly towards the attainment of Vision 2030, which seeks to achieve an upper middle income economy for our people. Further,
The facility ensures that the chiefs can carry out their critical duties more efficiently and effectively. My government shall continuously pursue such interventions to improve the welfare and general conditions of service for our esteemed chiefs. The Second Republic has put together a scheme that will enable all traditional leaders to access medical assistance through medical insurance, as well as the funeral assistance package for our dearly departed chiefs. Further, my administration has directed government, ministries and departments to provide other services and utilities that uplift the livelihoods and standing of traditional leaders in general. These include the construction and maintenance of access roads to chiefs' homesteads, electrification of chiefs' homes, provision of water and sanitation facilities, as well as the tillage program, among other services. Ladies and gentlemen, the recent past has seen the enactment of new laws which have given additional roles to traditional leaders, chief among them being the Marriages Act. The Marriages Act has been chiefs getting trained. The Marriages Act, I repeat, has seen chiefs getting trained on their duties as marriage officers. In addition, the Births and Deaths Registry Act has empowered chiefs in a manner which sees them registering births and deaths. As you are aware, the nation is currently going through one of the worst droughts ever experienced in our recent history due to the vagaries of climate change. But that is it, man. My government has already put in place measures to ensure that no one starves across the board. In this regard, the Zunde Ramambo Ispala Senkosi program has gained traction as we grapple with the El Nino-induced drought, which requires our traditional leaders to distribute food aid to the needy people in rural communities. My government shall remain steadfast in distributing food to ensure that no one starves, and the chiefs play a pivotal role in food distribution through the Zunde Ramambo Ispala Senkosi program. To date, 5 tons of food have been distributed per ward countrywide, with the chiefs spearheading the distribution of the grain through the program. As we diligently pursue our quest to enhance water and sanitation accessibility, my administration has initiated the drilling of boreholes under the Presidential Borehole Drilling Scheme, which will see the drilling of boreholes in all the 35,000 villages across the country. Despite the illegal Western-imposed sanctions, which have brought about unfavorable economic conditions,
Government will continue to review and address matters to do with remuneration and emoluments accruable to traditional leaders. My government will continue to improve the conditions of service for traditional leaders so that they become truly esteemed and dignified leaders in their communities. As you go back to your respective jurisdictions, I urge you to continue carrying out your role in preserving our cultural values and norms, even in the midst of their defilement on social media. With these remarks, it is now my singular honor and privilege to officially hand over this morning the night vehicles to our revered chiefs. God bless you all. God bless you. Your Excellency, as you take your seat, I would like to present to you, through the President of the National Chiefs Council, Chief Mchane Khumalo, a gift, Your Excellency, in the form of a sculpture, to recognize and to thank you, Your Excellency, and as a way of showing gratitude for preservation of culture and heritage, Your Excellency. So at this juncture, allow me to invite my team to hand over the same to Chief Mchane Khumalo, who will then present the same gift to His Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe. Please move, girls. Oh, sorry, ladies. Thank you very much. A big round of applause to His Excellency the President. For the enlightening remarks, as well as for accepting the gift from the National Chiefs Council. And another round of applause to the President of the Chiefs Council, Chief Mchane Khumalo, for the preservation of the gift. At this juncture, Your Excellency, allow me to invite Honorable Vice President of the Republic of Zimbabwe, retired Colonel KCD Mohadi, to deliver a vote of thanks. Honorable Vice President, sir. Your Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, Head of State and Government, Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Forces, Dr. Emerson Mnangangwa, Honorable Vice President of the Republic of Zimbabwe, Comrade Constantino Dominic Gouveia Nyingazino Chiwenga, Minister for Provincial Affairs and Devolution for Harare Province, Comrade Charles Tawengwa, Honorable Minister of Local Government and Public Works, Honorable Daniel Karwe, Honorable Ministers here present, Deputy Minister of Local Government and Public Works, Honorable Benjamin Kapikira, Secretary for Local Government and Public Works, John Basera, President of the National Council of Chiefs, Senator-in-Chief Lucas Mchane Khumalo, and his Deputy
Senator Chief Jaromira in absentia. All chiefs here present, Your Worship the Mayor of the City of Harare, Councillor Mafume, the Chief Director, Traditional Leadership Support Services, Mr. F. Chiko, senior government officials, ladies and gentlemen, comrades and friends. Your Excellency, it is both an honor and privilege to propose a vote of thanks at this occasion of the official handover of Chief's vehicles. First and foremost, Your Excellency, allow me to extend my heartfelt gratitude to you for finding time out of your busy schedule to grace this occasion. This is testament of your administration's commitment to the welfare of our traditional leaders. Allow me also, Your Excellency, to recognize and acknowledge the presence of my colleague, Vice President, Honorable Retired General Chwenga. I also wish to extend my gratitude to the Minister of Local Government and Public Works, Daniel Garwe, and commend him for his team for hosting a successful event. It takes a world's eye view to host a flawless event such as this. Thank you once again, Minister. Let me also acknowledge the honorable ministers here present, senior government officials, and all of you who found it worthy to attend this important event. I wish to say to you all, your presence at this event speaks of the respect and accord for your traditional leaders. Madzimambo ndivo varidzi befu. Your Excellency, I wish to state here and now that with guidance from your leaderships, chiefs have scaled heights in spearheading community development. Through your mantra, Nyika inova kwenemene vayo, ilizwe lakhiwa ngabanikazi balo. Our traditional leaders continue to play a pivotal role in development of our rural communities, which constitute the largest portion of our population. I have no doubt, Your Excellency, that the Chief's Vehicle Scheme improves their mobility in performing their duties. This is crucial in building our country brick by brick and stone upon stone towards attaining our vision of the year 2030 and of creating a prosperous and upper middle income economy without leaving no one in no place behind. Suffice to say, Your Excellency, that this proposition of vote of thanks would not be adequate without a special thanks extended to the President of the National Chiefs Council, Chief Mchade Kumalo, and his deputy. And I wish to say to our chiefs, enjoy Makutwa Zukuru Neni. Your Excellency, once again I wish to convey to you the gratitude from chiefs for the support you have rendered them to enable them to discharge their duties efficiently. Chiefs are happy to receive their vehicles. Among other benefits your government offers them, such as allowances, medical services you have just talked about, routine maintenance of roads, electrification and drilling of bores at the chief's homesteads, to mention just a few. These developments, Your Excellency, have a spill-off effect to the communities where our chiefs serve.
through your support and astute leadership, traditional leaders have been accorded befitting precedence in terms of government priority in the allocation of resources. As I wind up my remarks, I wish to say to those who have received their service vehicles today, let us look after them properly for the vehicles so that the vehicles can last a longer time. I thank you, Siyabonga. Ngemiri makadi. Tuwe madiwo. Kuona kuti nhasi mune mufaro wakadi nekupiwa kwa mufaro mukuru. Mufaro mukuru chaiwo. Nokufara kwacho hozi mafambiro achatatiita anga ari kufamba netsoka. Kwaonekwa wadedzwa wotokwira marifsi wozoonekwa kabhachi pamwe wakabata maoko mambo ari kusvika. Uchisvika pane vanhu vane zvinhu zvavo zvokuti kana kuti mumwe munhu kana panhau chaiyo kuti uri kutonga mumwe anogona kuti mambo ndokutakurai nemota ndonokusiyai saka unozoona kuti munhu uyu hazviite nokutaura kuti enda hako bhozi ringuva kusvika kuti akakutakura achakutsvetera ka kuti nyaya yake iite sei ifambe zvakanaka saka waizopedzera wakufamba zvako nei netsoka. Mambo Depura vanotonga kudunhu ripi? Guruve. Mhosva dzinonzouya kudare kwamambo Depura dzakamira sei? Dzeminda dzokutora nakadzi nedzimwewo dzekuti zvomakuna-kuna ndo nhau dzinowanzouya idzodzo. Ndiri kuona nhau idzi dzekutorerana vakadzi dzichakamira dziri kuwanda zvakanyanya. Chii chiri kuita kuti vanhu vasvike panyaya dzekutorerana madzimai? Zvezvi ndezvokugara vanhu vakabatana mudhuze nemudhuze panenge zvakaita nyaya mukomboni kana vanhu vegara munzvimbo ndo vanowanzoita ndo munya kubuda nhau dzakadaro bozi vanenge vari padhuze nepadhuze zvokuti vanenge vachitoziva kuti munhu yaenda uyu aita sei saka ndezvimwe zviri kukonzeresa kudaro. Vanhu kamazuva ano vari kuti hanzi hakuna chinhu chinonzi chimina. Kuguruva uku munovati chii vanhu vari kuti iko zvino hakuna chinhu chinonzi makuna-kuna taakurarama hanzi mamodern days? Tidaro zviriko zviriko makuna-kuna ariko ariko bozi kuti titi hakuna makuna-kuna hateti chinyeperana bozi unozozviona kuti wega usati wambotonga nyaya yacho nharaunda inenge yatotaura yega kuti aya makuna-kuna usati watonga nyaya saka iwe kuti uzoti hapana ka kana mambo wacho ndokusirudzira zvauri kuita. Chakamire mashoko enyu kune mukuru wenyika vakupai mudziyo kuti mufambe nawo zviri nyore vanhu chamukade kuvasira ndechekuti kudii? Totenda nezvataitirwa naPresident wedu zvinhu zvatifadza sitereke ndofunga madzimambo mamwe ese andinawo vese vanga vachingofara hapana ngasiri kufara achiona kuti hatapuhwa taitirwa zvakanaka naPresident. Toona zvekufamba nazvo. Tinotenda changamitoimba kuti iko zvino makunodzitonga chaizvo muchibata nguva ka? Ndizvozvo takubata nenguva zvetsoka zviye zvinenge zvapera. Aiwa maita basa Changamire. Nomafariyo taitwa naMnangangwa ngekuti tsoka dzatiitira pfupi ikonenge uchida wakuenda iponenge uchida kwasikana nomotokari yotapuwa naMnangangwa nozvese zvinenge zvichidikana munzvimbo unosvika nokukasika nopfungwa dzakaitwa naMnangangwa. Chokutanga ndinotenda waMnangangwa pachawo pfungwa dzavo hadzisi papfupi dziri kure ngekuti ndakapinda usvo 1966 kusvikira nhasi handina kuzviona asi pakapinda waMnangangwa ndipo takazoona kuti zvinhu zvareruka zvaita kuti munhu wese ave anofara munyika pasina anosaruka. waMnangangwa asarure munhu wanopa upfumi kumunhu wese handizivi kuti kuzosvika 2030 tinenge tavarumbuka izvi ndiri kuzvikutenda izvo ngekuti tiri kuzoona musha zviri kuitika nonzara yakaitika gore rino taifunga kuti hakuna anorarama vanhu vese vari kufara asi hakuna mvura yakanaya nokuda kwapfungwa dzaMnangangwa wakafunga zviri pamberi wakachengeta chikafu chinokwanisa nyika yeZimbabwe. Tinozvitenda izvo watipa motokari dzokufambisa madzimambo tese tiri kufara nopfungwa dzaMnangangwa dziri pamberi. Ufuwereka kufara Mota itsva Mota yakanaka iyo yeblue yatapuwa iyi
ini ndonzi Mambo Neromwe wokuchiredzi, ndini mambo veshuga, mambo vetongati vari kumaresettlement. Umambo hwakanga hwarova over 120 years ago, hwakaristowewa nenew dispensation. Aiwa, tichibva tapuwa mota kufara ikoko, iyi replacement kai takatombopuwa imwe inoungazodei. Aiwa, zvakanakazve, basa tochirovazve tichiita spearhead development, zvibhurani, kunovakwa zvibhurani tichimhanya. Maona manje tama marriage officer, vanhu vachiuya tichivachatisa vanhu veduzve muarea meduzve, ungazodei. Hadzina kuwanda here nhau dzekutorerana madzimai kuchiredzo? Dzokutorerana madzimai dzakawanda muZimbabwe, hatingati kuchiredzi chete, chero kwedu dziriyowo. Tinodzitonga, dzinenge dziriko, dei muchitombosvika muchitokavha. Ndaida kutokumbira uchangamire zvazvadai nemuchovha takutouya katota sei totora nhau dzacho. Aiwa, uya izvi munorambidzwa kumatare. Aiwa, it's an open court ka. Tine schedule tinoteedzera, like this one tiri komusi wa28 September, then toseta rimwe next court date, tichingodero tichitonga ndidzo nyaya dzacho dzamadzimai dzakasiyana, medu maresettlement, maboundary, kunetsana muminda and so on and so on. Zvakangodero zvouroyi kupumhana kuti vanoroya inyaya ndo dzedu dzamadzimambo dzisingagone kuna maMajor Street, ndo dzedu idzodzo. Aiwa, ndinonzi Chief Mjinga, ndafara zvikurusa nezvataitiwa naPresident. Ndakwara nokufamba netsoka, ndanga ndamuranda munyika. Mhuri yese yanga kutoti kwakuru avanoita sei nhamo yavainayo kudai vakusuwa makumbo nokufamba. President vaita basa guru, ndafara zvikurusa. Ndinotenda. Tinotenda Changamire, maita basi. Urungwe. This is Urungwe East. My name is Honorable Kanga Usaru. Ndafara zvikuru namambo wangu kuti vapiwa motikari naPresident vakashonaka kudai. Taachiona chinetseka kuti vachifamba netsoka. But iko zvino President vedu vatipa motikari kuna mambo wedu vane chiremerera. The dignity has been restored to him. He was walking and now vane zvinofambika zvinokonzera kuti vane chiremerera. Izvo tofara zvikuru naPresident vakaisonaka kudai. Tinokutendai President nechido chakadai chokuti batsira madzimambo edu and kuti vanhu vedu vakwanisa kufamba vane dignity iripo. Tokutendai zvikuru. Maita basi. Murunzwa sei Changamire nekupiwa motokari naPresident? Ndinowa ndakasununguka pakupiwa mota yakadai. Hurumende inotida namasabhuku edu atigere nawo anotikudza. Ndini Pidamba Matebadza, ofisi yangu Imberengwa. Chekutanga ndinotenda President nekukudza kwaita madzimambo. Idzi motikari dzetapiwa dzichasimudzira nharaunda dzedu zvakanyanyisa. Chekutanga dzinonga dzichishanda mumacommunities sezvakaita ini ndiri kwaZimunya. Saka inonge ichishanda kubetsera nzvimbo yese yekwaZimunya panonga paita dambudziko, panoda kumhanyisa munhu kuchipatara kana panonga pechida kutakurwa zvinhu zvinoita kuti development iende pamberi. Ndinoona kuti President wedu watisimudzira. Maringe nezunde ramambo ratakapihwa zvakare naPresident, idzi mota dzichabetsera kutakura chikafu chichiiswa kumaremote places nemadzimambo, ngekuti kwanga kuine dambudziko rekuti dzimwe nzvimbo dzinonga dzisina transport inosvika ikoko. Asi nepamusana pekuti tapihwa motikari, tinokwanisa semadzimambo kutakura zunde ramambo tichisvitsa madifferent areas. Tinotenda Changamire, maita basi. Thank you very much. We are so excited and we are very happy as the chiefs to receive such a beautiful gift. Thank you, our President. Ndinotsigira chirongwa ichi zvikuru nokuti haungashandi basa roumambo usina mota. Hazviti.
kuti utenderere nedunhu uchiona kuti ko vanhu matambudziko ari pavanhu nokuti kashoma kuti vanhu vasvike pamusha pamambo. Vamwe vanopedzisira vofira mudzimba nokuti mota idzi tinodzishandisa zvese maambulensi. Tisu tinotakura vagwere munzvimbo dzedu kuvamanyisa kuchipatara. Saka dzinokosha. Chembere dziya dzisingagoni kufamba tinogona kudzivigira chikafu mumisha yavo. Saka dzina mabasa akawanda pana mambo mota. Nokuti isu hatichovhisika kuziva zvokuti tinotsvaga mari nemotikari tichitakura vanhu. Zvokuchovhisa noziva zvokuchovhisa kupirata. We don't pirate. Chedu tinoshanda basa rinodiwa nevanhu, rinodiwa nehurumende. Saka tinotsigira chirongwa ichi zvikurusa. Njengamakhosi kanje siyajabula kakhulu ukuthi siphiwe lezi zinto ngoba kusenza kube lula ukuthi sisebenze ngoba ama areas of jurisdiction awethu ayehlukene. So now from one place to another it takes time ukuthi uyofika khona mawungela mota. So sizwa lathi sijabula impela ukuthi bayasicabangela lathi ukuthi sihambe kalula. Yeah. Nyaya dzechibanu ka ndidzo dzechibanu wakakurira kutauni kana wokumushanditi dzakaita sei ndedzekubatwa kwevana here dzekutorerana madzimai here kana kuti ndati wakakurira kumusha handiti so dzese zvese zvinhu zvinoitika kuchivanhu zvokutorerana vakadzi zvokuroora vana vachivadiki zvokutorerana mombe or whatever kurovana kuita sei dzimwe dzati ndedzepolice bad kune dzimwe dzatinotonga handiti ka nyere dzekuroyana izvi zvakawanda izvo zviri kuitika kumisha ndizvo zvatinotonga kumisha futi tichidzidzisa vanhu kunzwanana kuti vabatane kana munhu akuitira zvakaipa. It's better for you to report rather than kuti utore chinhu urove or uraye handiti ka toda kuti vanhu vatitaurisane tiite vanhu vavake zvakanaka vagarisane. Even the poor umwe akashaya neighbor yangu ikashaya something totaurisana kuti no atibetserei umwe apa. Kana munhu asina mbudzi asina huku iwewe notora mbudzi yako uchimpa. Kana ikazvara kaviri nomupa imwe ichamuzvarira. Waona ka kuti tivakisane ndizvo zvatinoita. Tinotenda Changamire maita basi. Tatenda zvikuru. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.